Makasimbere munofara here kumatimana enyika. Aiwa, tinogamuchirai zvakare pachirongwa chedu Platinum Quick Update. Ini ndinoitwa Blessing Mufua. On this platform ndo patinopanana maupdates akasiyana-siyana enyaya dziri kuitika muZimbabwe yese, matimana ese eZimbabwe, dzingave dzinotyisa, dzinokatyamadza, dzinosuwisa, dzinosekesa. Asi nhasi ndauya nenyaya inosuwisa yaitika paKariba kuarea yeBatonga, apo pane murume awanikwa achirasikirwa neupenyu nekuda kwekutsikwa nenzou. Iyi nyaya iyi inosuwisa uye tinongoti ngaazorore murugare. Kumhuri yemufi tinoti aiwa, ngatichemei, tine tariro, ndiyo nzira yedu tese. Asi mubvunzo wangu uri pakuti zvofambiswa sei, because it seems as if nyaya iyi yehuman wildlife conflict yekusagarisana zvakanaka kwemhuka nevanhu iri kunetsa kuti inge ichipera kana kuti zvinge zvichidzikira. Saka zvoitwa sei? Inyaya yekuti vanhu vari kufamba nguva isiriyo here? Inyaya yekuti vanhu vari kugara kunzvimbo kuri kufanira kunge kuchigara mhuka here? Inyaya yekuti mhuka hadzisi kuchengetwa zvakanaka here, zvekuti dzakusvika pakuenda kunogara vanhu dzichikanganisa upenyu hwavanhu? Nekuti tinoona kuti macases akati wandei where we see kuti vamwe vari kutyoka, vamwe vari kukuvara, vamwe vari kurasikirwa neupenyu, senyaya yandauya nayo nhasi. Saka hit me in the comment section uchinzwa kuti aiwa, chii chinonyatsoitika, tozviita sei, tozvifambisa sei kuti pange pane kudyidzana kwakanaka between vanhu nemhuka? Tozviita sei kuti kusangana kwevanhu nemhuka kunge kuchidzoreka? Ndiudzewo kuti mafungiro ako ndeapi mucomment section, and usakanganwe kusubscribe, kulike nekushare our videos atinenge tichiposta panapa paPlatinum FM Digital.